tiri kusangana zvekare muchirongwa chedu chatinoti isusu make it or break it, tichiendera mberi nenyaya yababa Ashi namai Ashi, nyaya yanetsa, apo tiri kunyatsoda kuedza kunzwisisa kuti aita problem ndiani, ndibaba Ashi here kana kuti ndamai Ashi. Kuna vanotera chirongwa chino, you remember patakataura nababa Ashi vachiexplaina kuti pane imwe nguva yavakazombosiyana namai Ashi. Mai Ashi vaenda kunotogara nemwe murume, ivo vachibva vazotora umwe mukadzi wavakagara naye, asi vagara nemukadzi iyeye vakazoramba vachikomunicata namai Ashi, vachibva vafurirana. Amai Ashi vakanzi wechitiza murume waunaye ikoko, inditizewo mukadzi wandinaye, ndokudzokererana kwavakaita zvekare. Nhasi unoyu tingati mudzimai akatizwa nababa waAshi vachigara vese. Ndotiti mainini vaAshi kana kuti amai guru vaAshi? Achiti mainini vaAshi. Mainini vaAshi. Alright, munofara here amai? Ndinofara mwadi. Ndiright. Serious, wakatizwa nemurume? Ini zvakaitika pasina kana chakamboipa tichitogara tese. Muchitowirirana? Tatatora negore. Mundi mese? Hama dzake dzese dzichitondizira dzichiuya kumba, dzvanzi dzake. Alright, ngatite so. Makasangana kupi nababa Ashi? Zvakaitika kusangana kwedu, it was 2013. Okay. Tasangana pasocial media, Facebook. Vandoendawo paFacebook? So we keep on very active on Facebook. Very active. So we keep on chatting. Kept on chatting. Up until vandipa namba dzanasisi vavo dzana mama avo. Alright. Pamuri kuchacha as friends rikani apa makudanana mai? Apa taakudanana. Alright. Okay. Saka apa taakudanana, saka indatoudza kuti inini I was well married. Ndikatofirwawo nemurume. Alright, murume akafa nei? Akaita accident. Takatoita accident tese, murume wangu akafira pasport. Shame, neurombo. Yeah. So it was 2010. Paita murume wangu accident. Ndokugara 2013 and 2013 ndopanda ngoito that friend baba Ashi. So from there, what did you like about him? Okay, it's obvious. Chandakafarira pari. Yes. Munoziva zvinoitika mulife semunhu indakarwadziswa stereki. Ndakambogara muchipatara after accident. So ndagara muchipatara, unomborarama uri mudhinawo zviya zvomboti kana zvemurume anchada chichi. Saka we met pa social media. Ndokubva tichingotaura chandakafarira kunyanisa. Akanatsotaura kuti first inini ndakamboroora mukadzi ndine mwana. He was open. Ndakafarira openness. Okay. Zvenzi ndakamboroora ndine mwana anonzi Ashi atokura mukomana. Ndobva ndasiyana nemukadzi, ndamubata nechikomba. Second, mama vakataura izvo. Ndakaroora umwe mukadzi anonzi mai Byron Carlos. Vakataurika ivavo. Same problem futi. Vakabatwawo nechikomba. Ndo matauriro aingozviita, ndobva vasiyana futi. Saka mukusiyana kwavo vanoti vakazosanganawo neuyu amene kune imwe group point yekwavo mumusha kwavo kwana murewo. Saka handizvo vangu kuti vakasangana nenzira dzipi. Ndobva hanzi takabva tatorana, ndobva tatanga kugara tese kupi. Vatotizisana ipapo? Zvekungoenda zviya zvisina kuti vadii. Saka mukudaro munhu anenge achitaura apa. Aikuudza? Aindiudza, aitonareta story yake. Saka kanzi inini hangu I'm a poor man. I come from a poor family, ndikunyepera ndini only boy kupi mufamily, and which is true. Ndini mukomana chete, tinotambura. Saka ndinotoda kudii kuti ndisetlewo nditewo something. Manje mukadzi wandinaye anoti tikatenga property. Time amuri kusangana anga achina mai Ashi?
apa anga aenda painditaurira izvo 2013 anga ambotiza zvanzi anoti tikatenga property ndinosangana nenyaya dzemaboyfriends otiza otengesa ningi property nekuti uyu anoshanda akindigati saka ari gati kudaro nguva yanenge ari kubasa uyu ana achiunza zvikomba kupi kumba achibuda achienda kupi saka uda semurume aitiwo kuda zvimwe zvinganaka zvingachinja akatiraya kumbodii kudiita zvese zvipi saka enda yatombova cancelawo through machats ndichingoti but hamusi kuona kuti mamhanya here ana tete here mumboenda kwana tete mugadzirisana muchingocancela ishamwari okay alright makazodanana at which stage 2014 but achagore rese tiri mafriends then ndopamazodanana but 2014 vanhu vakazoti adzoka mukadzi uya chichiendati timaona handaikuudza garisanai chichi zvikanzi panotori neimwe problem futi yaitika nabata futi nemwe message saka takonana vaitika vakonana uda vanosvikawo pakutsamwa vomurova vobva aenda kuenda kwaanoita vanopunza zvinhu nekutengesa zvinhu anopunza iwo maiashi saka ndobva vaenda mayasha zvanzi aenda nchida hangoti ngati ini kwete saka takaramba tichingopusha chidero up to just in short up to 2018 gore rapera varamba vachingoita maon off avo ndobva ndatovati imi hamutye zvirwere saka zvakaitika enda atovasendera ngati torwai mbotorwai kamuchida nezvangu zveshuwa vakatorwa roko vakuwanikwa vari chinegeti tikati fine mai vacho vatove involved nanasisi vacho saka zvikanzi uya kumusha kwamurei saka vakuda vaizivawo kumusha kwavo kuti kwakamira sei vazondiona tiri vanhu vachingochatakapa hatisataona na face to face indiri kuonawo ndikati muna saka social media inonyipa ndenacho saka zvandakangoita ndikati mwari vane chikonzero alright makaone ndangoti munoona zvavakangoita ukuhwa vakangoita kuita sekuti havatombozivi here kana kuti saka ndikati mwari saka mwari mune shuwa chichi saka ndakangozvitongesa ndikati munhu arambirwe kana kuti haana chinhu kana kuti since aindiudza kuti handina chi agara akatawo handina chandinacho kana mwari vachitiita kuti tisimuke kubva ipapo tichasimuka ndiye mwoyo iwoyo kuti tichasimuka iyi ndiye mwana wangu musikana saka vaitozivana nemwana wangu musikana vachitotaura naye vachitodika vachitofonana mama achitotaura saa ndauya inini kuGlenview 3 kwavaitombogara nomukadzi ndakaona mune hembe vachirara pamattress vachiti bhesi akatengesa chichi zvinhu zvimwe zvese makicheni tifiriji akatengesa ndikati don't worry tinoshanda toita sei totenga zvinhu ndikati zvese chedai ndaona mune zvese zvamamunazvo zvemumba ini ndesingadi kushandisa zvinhu zvomumukadzi ndongofilawo kuti kana ndiri iniwo ndonzwa sei zvinhu zvangu zvishandiswa neumwe saka zvakaitika takatraya kumbodiya mai vacho vachiti chokwadi taigara takafonera mama vacho vamwe neFD vakati zvinhu ngaapiwe zvinhu saka indakatenga ndandine kamariwo kangu kandanako ndanotenga mudziyo yangu ndangotenga twetembarare tokuti tifanira kumbomuwane pekutangira ndobva ndatenga bhesi tachimboyuza chinhu chandanchiti ndanchiuza iyi mattress ndatenga bhesi ndatenga pushing tray voza vachitobikirawo pasi vandadi ndikamboyuza stove yavo saka inandine chitovhu yangu yairi kumba ndane 4 plate iriko ngati I can't carry 4 plate njuya nayo ndikandotora 2 plate ndatora 2 plate ndaya nemaredio nematv ndaya nezvinhu zvichi ndaisa pai mumba ndikati totangira ipapa tichingodi totenga mudziyo yedu zvizvei zvinhu tatotenga avakucommunicate manje noti vakatondiratidza namba vakati idzi namba dzake saka vane mumwe munhu wavanga vachiti nekuti ane kubhawa kwavakambonoshanda vane munhu aishandawo ipapo pabhawa
saka vakaita zvokunge vaidanana hanzi akadanana nemunhu nchida kuti andiudze zviri kuita chi uyu mai Ashi. Saka everyday vaudza nhasi vane chikomba, nhasi vazodai, nhasi vabatwa chimwe chikomba chazouya chikavadira mvura magumbezi vawanikwa vakarara vazodai. What is the reason? Hamuna mwana mese apa muruda kuti muita sei kana maita find out? Ndorwadziwa kana izvozvi zvinhu zvangu ndorwadziwa kuti iwo kuti timudzorere zvinhu ndini ndakatenga imari yangu tikati iye aishandowa chikuwachirai chikubikirai ndobasa raitoitawo ritori basa. Saka vangoita sevanhu sandingazivi kuti mukati munhu anechi ane zvaanofunga. Kubva ipapo zvaisaita kuti paite kana 3 days asina isa police call, akaisa police call. Saka inda yapesera ndoti police call yarega ndomufonere wose pane dhera akafona. It was late, phone yatoringa, it was around 12. Ndobva ndatora phone ndikati aina respect zvamukone munhu ndakatoona yakatonyorwa ndobva ndapa ndikati ndi mudzimai wenyu wayo mudzimai wenyu ati asi munhu ane zvinhu zvake zviri kuno pamwe pane zvada kati but emergency ya12 tinzwa tinda ndiri pasite havana kurambodayira votaura zvikanzi unani zvikanzi ndiri ndege zvikanzi ndiri kunzwa munhu ari kufema zvemunhu ari kungowanzawo zvevanhu kutaura kwevanhu vanodanana ndiri kunzwa pane munhu ari kufema kanzi handiri ndege. Saka inowo semunhu ndakatanga kufunga kuti munhu yanoti ega aneni. Saka vanhu havati nechi chibhodhira, vanhu havachiri kudanana. Saka inobva ndaita sei handina kutaura ngataura tingaita mezi kataregedza ndinyarire but mwoyo mangu ndari kuzvikipa. Saka the following day akazofona futi. Saka afona kanzi akuda kuti jairira mufonere aisa please mufonere Anza kuda kuti jairira. Ndobva ndafona ndikati basi anokudzaitu ana mukadzi zvikanzi ndiri kuzviziva mwe ndoda kutomudza kuti ndaane mumwe murume. Saka mugarewo muimbe yenyu zvakanaka, iniwo andisiyewo mumuudze nokuti anogara achindinetsa, andisiyewo asandivhiringidzewo imba yangu yanayo nei yandatanga. Ndikati sorry hanauziva kuti vari kuvhiringidzira chi imba yako yawatanga. Ndikati ko zvinhu zvenyu mozotora rini? Zvikanzi zvinhu ndichauya kuzotora. Anangotukana naye kana kudi zvokuti achitozivana akatouya kumba kwandaigara. Saka ndobva ndaita sei ndikati nava koimi zvinhu sei muri kungotsika-tsika muna nokuti iye aiti paanoisira police call ndiri kuda zvinhu zvangu, kuda mapoto angu, stovhu yangu chichi. Ndikati ko imadii kumupa nzana zvitenga. Ndikati aiwa izvo that point is out, ndakakuudzai kuti zvinhu ndezvake zvokuti makazvitenga imi hati makamuda asingashandi. Ndazaishanda pana kuwachira yachita zvese. Saka kubva ipapo tamudzorera zvinhu zviya vanhu vaya varamba vachingoitirana izvozvo zvokucommunicate. Saka zvakazoitika zvinoita Mwari. Ini pana sekuru wangu varwara ndobva ndaenda nokuti ndaingoti hendeka kumusha vaingoti tichaenda mirai kumba hakuna kuvakwa hakuna kudai so ingotsika-tsika kuti ndaenda kuona mama venyu ko ndikarwara muneni ko chichi imi kumba kwedu hamusikana tichadai mari tichadai kati saka iniwo necheumwe sometimes eti chiri kuri kuda murume ndikuda murume but pandazvinyanya handiri kufirei pana mumwoyo ndichitaura ndega. Ndaisada hangu kuudza munhu taizoona so ndamuudza kuti murombo. Saka ndaiavoida. Hama dzikauya ndinomira miro ndobika ndondichikawa. Handitomboti hapana chakati. Pasina kana kuti vangataura kuti vane dhera vakadya nevegetable vanganyepi. Ndaizama kuvaitira zvese vakabuda basa vakadii vakasungwa kumwe ndikaenda kukoti. Vatosungwa vanzi 3 months. Vasungirwa amene kumoriswa vaimboenda vachimira vaita zvokuchinja mari vachididi ndobva vasungwa. Saka ndikanobhadhara 1300 ngavabhadharira mari.
ndobva vabuda. Saka ini ndakafunga kuti manje vakabuda basa mai vacho vaparipo pavakatotaura ndiye mwana wavo mukomana, but hazvinazvo zvakabetsera. Achibva ikoko vachisvika uku vachinzi kumhozi vakugadhi havadi, nokuti vakarofa 2 days, saka havadi history yokuti wambosungwa wambodi zviri connection yokusungwa, havadi zvinhu zvisiri straightforward. ndibva vatomiswa basa. Saka zvisinei ndinambozviratidza kuti vamiswa basa maishanda here chikarwa ina business woman. I used to work ndamboshanda muhurumende. You're a business woman. Yeah. Nice. Saka ndobva ndaita sei ngati no don't worry, basa rinowanikwa richipera kuwana rimwe futi. Saka ndotovasimbisa paya nomana achiti iwo ndaitoona vaita kakunyara kaika kuti ndikati feel free mumba mamusingasai kwemafruits kana kuti ndati idyai semadyira mamushingoiti kwete kuti hamuchaenda kubasa. Feel free kamuchidaenda kupi munongoita zvamagara muchida kuita. Ina handizvi kuti ipapa pavari chii ndo pavaita mukana wekuti vangona kuti ndonguva yamboita zvokuti korera ini shuwa ndasinganwe mvura I used to buy water kati haina mvura yekunwa yepatepa ndidi ndotenga 5 liters yangu yekunwa. Saka ivo vaibva vatoita zvokurequesta ndinokutengera mvura mhanyabvira mukana wekunoonana nani namai Ashi unoonana kweya ndaisazvizivangu asi zvakazotaurika manje kuti nguva iyo yende kuti ndinotenga vanhu kumba vanouya vanotosvika izvezvi kumba kwamunogara chero vakati no chakati nacho ndinovati saka musi kudada nei no ina nagiraji navo kuti zvandiroda kuti trai kuda kuvaratidza kuti ivo vaifunga vandigona handiti unoona ukavada chaka uchiti inini I want that moment. Ndinzwa kuti makafila sei pavakangorongedza mbatya dzavo vakarowa pasi. Mamuri kupi pamakapinda mumba muchiona zvinhu zvake zvesamusisina makafungei makaita sei? Fani yakaitika maweeks angapera aya tatamboita ndikati muisire password pafoni ini yangu iri free chero mari ndogona vatuma kuti ndaimotenga naikokeshana kubhengi chichii neyangu ndikati makuisa password wai nekuti ndo mumashure mandaanambovabatira vane mapictures apa ndaibika bvira vatosendera namanude pictures nemwe girlfriendwo kwete amai Ashi. Saka ini ndobva ndavati titaura takanselewa nalandlord pamba paya zvapera it's okay nekuti ina ndatovati aziva kwake. Saka from there ini ndobva paita sekuru wangu hanzi vastroke ndobva ndatovati emergency. Saka vanga varara vari kubasa ndobva vatoti chiwi yatisangane kumbari moziva kuti vakandikwidza bhasi kumirira kusvika ndikwire bhasi ndikatovatuma chikenini ndikati anditengerei chikafu chichingava pamari vakanditengera moziva ndikati manje hamuna hope chiendeika kumba munarara bvira ivo vaida kumeka sure kuti ndaenda iyo. It was 23 November gore rapera. Gore rapera ndopa vatosara vachiita sei vachienda kunani namai vakamhanya mumba vanopfeka hembe dzavo ndokupfeka. Saka zvakazoitika ini ndoti ndichidzoka manje ndiri kudzoka ndikuwana achipa basebed paya pandati ndakatenga matress ndo yairi yavo ndoona hapana basebed chihembe dzangu dzese dzandandavatengera vakatora zvese nefoni ndandavatengera foni imwe smartphone. Chekutanga chinhu chandakaita kana ndakafugama ndikati Mwari ndibatsirei. Makanyatsotsogama kufugama chaiko ndati Mwari ndibatsirei because the answer was very open yekuti munhu adi because zvake zvese ndo zvazvisimo mapoto chichivatota zvizvi vanhonga ndikati Mwari ndibatsirei ndipei kushinga ndidi kurwadzirwa munhu Mwari mandigonera. Chandakaita ndakabva ndakiadho ndikaenda kunalandlord vane tuckshop pamba ndobva ndati baba makadii titomurisana ndikati baba munamboonawo baba Ashi zvikanzi ndezvimadhezi
tikati baba zvaitika ndati ndichipinda mumba umu ndaona mumba musina chi hembe dzawo dzisikanzi saka imbavha baba ida kumhanya kuti makabiwa. Ndikati baba hakuzi kubiwa uku kutoenda kwekuti munhu ave kugara samwe bhozi vatuta zvavo zvese zvangu zviri fefu zvirimo chavakangotora zvazviri zvandakatenga. Saka ini chakazondirwadza ngati munhu haafungi otora zvangu zvandakatenga achiendepi nazvo zvake agona kutora apa agona kundisiya asina kunditaurira. Ati munhu aitaura kuti ndabvira chikoni but hapana chakamhanya mupfungwa dzangu. Ndakamhanya kuti adzokera nanani nokuti ndiye munhu waigara achimboisa mapolice call. Saka baba vakatsanga landlord ndobva vafona. Inini ndaivafona vasingadai rifona ndobva vaona kuti ndiya landlord ndobva adai kasvika kupi zvikanzi asi uri mudhara pane zvakangoitika ndakugara kupi kuchitungwiza just like that. Ndakugara kuchitungwiza chichizva zvadiyo apa kwaiva kunyepa ivo vari mudhini tingori padhusi nepadhusi. Saka ini zvandakaita ndikati ini ndinoda hembe dzangu taura choka ndaende peni ndikati munhu ndakagara naye timuitira zvese asina chaanacho ndikatambura kurarama imwe life isiri yangu. I tune myself kusuta situation. Ndikati well ndaenda kupolisi ndikati aiwa ini mutemo ndouziva because kubasa ndobva ndaenda kupolisi svaka polisi paya ndoudza ini ndanchigara nemurume soso akadai sati ndati ndichibva kumba ndovana aita kuti sei atama but kutama kwaita atuta nehembe dzangu chandiringoda ndoda foni yangu nehembe dzangu dzadi iye hangu handini naye mari neona ndikati ane mari dzangu chero ndingada kuti mari ndakamubatirira mari kupinda kati ndakazviita nerudo handifaniri kuzviti chinipa mari yangu but zvehembe handina hembe yangu yaangazopfeka mumwe dhei mukadzi uye achada kuipfeka nditi iyi ndigosangana naye ndomuona akapfeka hembe yangu hazvindiitiri zvakanaka. Ndikati fine indiri kungoda hembe dzangu saka tomuona sei. Saka zvakaitika mapurisa akauya vachifunga kuti achadzoka ndikati havapo vatove kutogara samweni nyaya haitani kubuda saka vandobva ndavafonera manje ndobva daira foni ndikati ndainchingokumbira ndikuonei. Saka vakauya vese nomukadzi mukadzi akamira nechekure ndaimuziva hangu pamapictures. Saka ndakazomuona manje semunhu waunenge sepapangoti tititiudha ukuzowaona unongoziva kuti munhu ndiye wandai. Saka paya pataakuita sei mukadzi amira nechekure ndikamuti aiwa amai svikai padhuze mungazofunga kuti autaura dzimwe ende tikataura dzimwe ndoda kuti mutaure muchitonzwa bhozi hapana chiri kushambisira pamunhu we share this man. Saka musatya handaitove fit for everything ipapo ati free to come zvenyu musazvineka. Saka iye aive nekakutya ndobva amirira nechekure ndikati no come close handirume nini ndobva asvika payapa. Saka otaura kanzi no I'm very sorry ndikumbira ruregero zvakaitika manje babashi pane zvakaitika asi zvondofunga inini indakafunga kuti ndongokuisa yakadzi vangu mese ndaichitarisira kuti handiri kukuudzai pfungwa dzavo hanzi ndiri kuitira kuti ndaichifunga kuti patinogara kumba uko ndikutsvagira imwe rumu kuti umwe ane rumu yake umwe ane yake. Saka to be honest tetitude mozandakaita ndaiseka nechomwe ndikati mari kutaura nezvababa ashira mari here ndobva mozatakarumwa nemosquito tichitaura nyaya iyo ndobva ndati saka magariro aya ime muchiita sei mamurume one room takamira paterminus aiwa ndorati kumba kwamainzi akugara vaiti ndototi umwe ugara mimba yake umwe mimba yake. Saka ndobva ndavati muri kutambira mari inozokwana kuti tichengeta vakadzito. By that time vane mari shoma zvanzi hatongokushayanisai mari ini. Saka kuti be honest ndakati handii kuvaofenda rega nditi ndo zvamafunga it's okay. Svikanzi ndikati chinhu chandanyanyisa kudanira
ina ndanoripota mapurisa nokuti mubviro wenyu ina nautukana nemakanganisa handisi kumhangarira kuti ndiri kukudai bheki vandoda kuti muexplain mapurisa nekundidzorera hembe dzangu nefoni yangu chete imi moita muvhoni zvikanzano usadaro chini ndikati aiwa ndoda hembe dzangu zvisho vakabva vauya nesecho yakabereka hembe dzavo vauya nehembe vauya nehembe vaisiya foni zvinoita mwari foni yavakasiya yamamuna mameseji anaodhilita bcause vaisatarisira ndovatorera vaifunga unichanzwa tsitsi sinzi vaiona nichivaregera zvavo ndikati aiwa this time bring my phone andatora foni yangu saka sezvinoendera gopiruchi yangu foni ndisingatombofungiri ndikati obviously munhu ane akadhilita ndikati arikedza ndoisa line rangu ndindiwo mameseji ndoona muna mameseji zvinoita mwari ndobva ndoona pane meseji yairi kufoni text yakasendiwa kuti mama maona here mari yatatumira neko keshi tisu vane vachangotanga kugara panapa 1 ndobva ndatoti ndatobata kesi saka ndo mai vacho saka ndobva ndatora nhamba dzamai vacho ndobva ndadzokera kupolisi ndikanoti munhu yandamuwana panogara saka ina handingaite inini sezvo nyaya iri kumutemo ndobva namapurisa afoni mai vacho vakati pamba zvaita sei kandi kumapurisa munogara panhamba hanizve votaura nhamba zvanzi ndekupi zvanzi Glenview 3 zvikanzi pane vanyowani here vachangogara murume nemukadzi zvikanzi zvikanzi alright tirikuda kusvikawo pamba penyu kwakanaka akangoti it's okay taida ngoziva ndimuridzi wepamba ipapo ndokusvika ukazoita mapurisa asvika kuya ndokubva ava vadi uyu mai achindobva ati vamo vabuda vanga varimo mapurisa mhino zvakangoitika vakati varimo vana vanga vakauya vana Carlos naBairo vanga vakauya vakatanga kuuya kwandizvo vana vaitoramba vasingadi kuenda kuna mai ashi vakatoda kugara namama saka vachitori vari ikoko vaugara vese namai ashi vana naniwo vatora ndichitongovabikira ndichivageza vana no kwete kuti zvekuda mwana aichema muzana aichema saka kuchema kwevana ndokwaenderwadza kuchema imimi hamuna kugara maita vana mese hatina mbofekateta vana aende yaudza kuti hanguini zvemwana kwedu since tataita ndaita accident saka ndobva achi vanhu vaichema ndikati but vana handina zvandovarangira handina mashana plus ndada kungovaradza kuti chinonzi mwoyo wakanaka chi vana ndodya ndoti achiendai kuna amai nababa hanzi hatidi todaona tv tiri kunongeti aiwa endai kuna dhidhi handipo saka kuvana ndaita chitsotsi chokuti nditi handipo pane kwandodaenda ndozoya ndichikutorai ndozoparadzana kwandakaita nevana saka mapurisa ndobva vapinda vana munhu ari mumba ndopavatotorwa nemapurisa vaenda nawo ari mumba akawanda pai akagara ari mumba vaigowanda pai muhanero muplane saka ndobva vadi saka vadai vaendwa navo paya vana vava varipo vana ruzviona baba vakundoudza nemapurisa saka vatonzi saka ndoona vakundifona ndasingwa nemapurisa nenyaya yachichi ndikati handakakudza kuti endeitokanzelesa nyaya mukaramba ndakudza kuti mhosva mumapurisa ita sei airuwa taenda kuya ndaenda ine kumapurisa kuya ndasvika kumapurisa saka vatonzibvisa bhutsu kuti uende kumasirasi ndifunge kuti baba vakangorara nebasa ravo iri ropera futi singe zvakaita last time saka ndakatotaurawo nemupurisa zvokunzwisana ngoti kubasa randa ndoziva kubasa ikoko handikutaura nomupurisa ndangotaura naye musadai chichi kanza neshuwa because nyaya inonetsa tatanyora ngati ayo ndinziseiwo ndobva vandinzwisisa ndobva vaita sei havana withdraw zvikanzi ndinoperera kupi saka vakatonzi vabvise mari it was much better kuti vabvise mari kuti vagoenda kupi basa vakanobvisa mari koti kuya vabvisa 45 vanga vanzi 60 vakachema
ndobva mukadzi wacho achitoripo iye nehanzvanzi yacho imwe isina yemurume saka ndobva taita sei tabva ikoko taparadzana indapinda mutauni nehanzvanzi yacho ndauya tapinda muchikenini pano paconstruction handamutengera chikafu tichitoita nyaya taparadzana tadi problem ngati anodhundwari nezvezvizvo zvakatoitika zvakapira saka pakamboita time avari kuti variko vakutanga kunitextira vanotextira so pamaindi yavo anatsoona kuti saka baba vanhu ndo vane problem chigemu chake chekuti uri kufutika urikutaura neuyu but nyaya dzavo dzavaitaura ndedzekuti nhasi adai kwete dzekutaura dzekuti ichi ndabatira munhu uya ndamubatira chi saka vaiti vakaita problem vanochema chichemo chavo kwanditi as if ndiri sister yavo ndabatira munhu uya chi saka nechemumwe ndikati munhu uya ari right anoudze inini kuti ndabata mukadzi nemameseji oudza inini munhu wakatiza foti ini kunditiza ureva kuti ini handiite uyu ane faya ndeuyu because naedza wangu vanhu macomments avo vachiti pamwe mubedroom ane problem ndopamwe patatichida kunzwa kaipapapa haana kana dambudziko to be honest enough haana kana akasikwa bo problem hapana zvokutoti indakatosvika pakuvati naye mibabaini kumukadzi wenyu chaicho anohorevei zvamunongoriwo munhu ari right ko chinonetsa chii ndozvishaya ndo pane mibvunzo nevanhu vakauta katinopama munhu saka tanatso zvese tichiteera nyaya yake vanhu vachienda arinobata mukadzi nechikombo unabata mukadzi nechikombo tikati no maybe vakadzi vese vari kunzi vakabatwa nechikombo pamababa pane zviri kushota pane zvisiri kuita ini ndanatsoripusha kuti ndandisingatodingati zvinondibenefita chi ndozvinetserei wanda asina kubvisirwa nasendi kana chichandoda chi but inyaya yekuti ngati aiwa I want to prove vanhu kuti vanhu ka vasafunga zvavo zvokuti mwaiti moto doloro ndikati no moto bo moto uripo asi kuti vanotonetsa ivava baba moto vanawo asi kuti dambudziko riri pamukadzi kutaura chokwadi ndakavaudza kuti mukadzi uye ane shaya aiwa ka not even mukadzi aiwa ndichimbotaura pasaidi pemukadzi ivowo manje ivo vane problem yekuti ivo vanenge vakatodyiswa nomukadzi uyu kuti chero akavaitireika vanomoka asipo the moment yavanomuona kuti nzeka vanenge vakumuda vakufunga kutoti dadi saka iniwo ndakazofunga kuti kuda neimwe style yanovatambira chaizvo yekuti kudai ndo yavakanza munyika muno kuti yokuti vanhu akaifunga inovakanganisa brain inotovavhiringa iyoyo inenge inova ndokufunga kwangu ndikati kuda ndo zvinovanetsa kuti ndo zvavanoona mamasti vanoramba vachitotaura neni dai mambosvika kuno nechemumwe ndega ndeinyisika kuti mama vane vachinditi nduye ndoya nepeji yekuti chii but inanamboguma angu kuramba kuti vakati ndogona kuti vatumire chigayo chichiya handinewo unoona vato vakabhipa ndoziva kuti vakabhipa vari kubhipira kuti something short kubhipimba ini chitoziva kuti nebasa remunhu uchi iye agoti transport but baba ashiwo imimi zvamuri imimi saka there is something wrong imi muri taura kuti amai vababa ashi vakabhipa vachida paridze chiga zvichi zvese munovaitira ndinovaitira but baba ashi is also doing the same kuna ambuya vavo amai vamai ashi hanzi vanosiririsa vanorwara ndotoendesa magurosari ndovatumira mari yokurapwa ndoita se what you are doing to amwene ex amwene mai vababa ashi baba ashi is also doing the same kuna amai vaashi ndakanzwa ivo vachida vachinzi hanzi vakastroka vaitondoka madhezi but vanochengeta even nanatsano vari kuchengeta nokuti histiri ndainzwa vachitoti vaitogara nanatsano even hanzvadzi yavo yaenda ndakune chimwe chavakasara murume but ivo vanatsano vakasara
ivo vachingochengeta. Ini kana nemwana wavo achichaiwo ndotengera mauniform complete ndichitumira zvizvi ndichitumira kana nevana vanasitsi vavamwe variko kumushopo ndichivapa. Okay, zvakaoma. Chakaita kuti ndikutsvake what I wanted to confirm kuti is it true kuti munhu akabuda akatiza akaenda makazongodzoka mukawana munhu asipo, right? And imimo semunhu akambogara naye, why ari kuitirwa zvikomba nevamwe? I think pavakadzi vese vakataurwa, vese vakadzi vakabatwa nezvikomba except for you, imi makatizwa kuti saka patatu pambatada confirma kuti vakadzi vari kutizei, asi pane zviri kushota here zvamakonfirma kuti ano kuna atori bo zvese bo. Iniwo zvimwe zvandakambofunga kuti mumafamilies kufamily kwavo toti mukadzi ane zvakewo zvekuti ane shavani, but ivo vane problem. Kuti kutori neproblem, kune problem kuti kune problem yekuti hatiseunzi ndiye mukomana ndiye baba, ndiye the only. Saka hakuna munhu anogona kumuchallenge kumuti mama wacho she is so soft wose zvavakangoita izvi. Ndinovanzwa peri kutaura. Saka havana nharo dzimwe dzayo kuti asi vanongovaudza mahwani wezvi kuti mwanangu siyana nemukadzi waonai. Handiti asi ndozvonatsi kuti ava kava nezvavakaitwa kuti izvozvi vane vachitoti chero akati ndadzoka vanototanga on your marks. Asi baba ndichiona nerimwe side kakuru ndakatarira ivo vane vavakamboita, vamwe vakamboda kumbotuma mwe kumaraini kwavo, vamwe vari kusauth taitaura paapa kuti ataurai naye ndaenda kuti tidzokerane chinhu kuti ndi kuramba nchindii, ndikati ina haukamu kuti vanoda kudzokerana neni, ini ndefoti vakambondibatirawo message, ini foni yangu yaigara apa ndichitovatuma nayo, ini vakatonditiza. Saka ini ndototi chance ina handizodzokere ende ndingasekwa nenyika kuti munazvawakaitwa zviya wakudzokera. Alright, can I ask you one question? Do you still care for him? Care like okay, munomuzwira tsitsi here? Munonzwa zvazvokuti akauya achisharewo nemi muritaura kuti you still communicate? Yes. Anditi akashare maproblems ake munonzwa kubatikanawo here kuti shame munhu denda mubatsira kana kuti motobatsira? To be honest enough attitude indiri munhu yaumo kutoti kudai nyaya yekuti yakaitika mulife yangu yekuti ndakarwadziswa zvokufirwa izvozvo ndotomuzvira tsitsi kuti munhu nelife yake uyu sei achiita zvakadai anodi dai atove pane imwe level nokuti now is 44 ndichifunga kuti at 44 unenge usina kana kuti wave nechii chinobatika, dai matove pane imwe level. Ndikati babai munoziva ndaenda toronga kuti dai tanovaka tanodii but ndikati chiregedza ndidzokera mumashure ngavachiita sei vaite nezveu, but vakauya neproblem yavo vachichema kuti ndeka problem handitovapindurira. Kutanga ndombofunga kuti munhu yari normal anoudza inini problem yake ndichichi anovhunza ini munhu wakatosiya anopengera, but indoti munhu kuti ndimuonese light chirega ndinatso mucounseling because counseling ndakaita counseling ndikati aregedza ndiudze munhu ngati no imi ndakakuudzai kuti problem yemudzimai wenyu mai ashi haifi yakapera chero mukaita sei, imi chamungatoda imi kuti mutsvage rubatsiro sei kumachechi uku muende muwane rubatsiro. Ini chandingaona rubatsiro rwavanoda dai vaitwa zvana kurutsiswa zvekuti kudyiswa baba vakadyiswa nokuti pamba patakatanga kugara vanhu vanotaura kuti nhai mainini manga muripi, baba vaiti vaenda kubasa mudzimai waiva aisara achipinza chii zvaipinda izvozvo zvakataura nemwe friend yavo futi yavaishanda nayo vaimupa muriwo kuti unoisa, vaisiyana pamajuti, unoisa muriwo kumba aitosiya muriwo zvese nokuita baba mumba imomo. Saka ndobva ndati shame. Saka vakauya neproblem ndotovabatsira, no imimi dai mabatsirwa. But okay, what does he say pamunomutaura izvozvo kuti wewe neproblem ivo vachingotaura ngoti mama vangu vanoda iwe
hanzi mama wanoda mama vanoti dai isu tinodai wewe nana sisi vanoti tinodai wewe wakarasika mama nana sisi ko iwewe unoda chii unoitoona kuti munhu anonyara kuziva zvinhu zvake zvaakaita kuti noti pamateksi unoona achisazvima loving zvimachi I don't respond to that chero ndikaisirwa kalove fine kachichi I don't ndoignore kamoyo I ignore as if hanachi ndoto kana kutobva offline yeah like manheri vavakandisira message ndotoisa kaika love chichichi murudo vanatete Tilda titi vachitrai kuti zvandakuona to be honest kuona kundipusha ndoyatoisa pushombe ndaona tete Tilda davarona kuti damungavabetserawo here kuti alright iye paari kutaura kuti taurai natete Tilda arikuda kuti mubatsirikane kuti mudzokerane here imimi kana muchitaura naye muri kuona brain dzake dziri pari sekuti ndichidzokerana unonatsonzwa kuti ine am sorry ndozandakakutadzira saka zvokuti mudzokererane kosori ndei I'm sorry ndozandakakutadzira enda kuna tete Tilda utaure zvese zviri pamwoyo pako ndakakutadzira yeah but iye pachake akambotaura kuti let's get back together kakawandisa zvokuti chero vari pamuchitova bvundu kakawandisa alright anyway what I'll do ari momo chamboti mumboti excuse mchana ndimbotaura naye after that ndozotaura nemese muri two no problem alright thank you amaita basa